senye morotongo wemusi mukuru uyo tinonzwa hereza Jesu muranda wakanaka iwe Joseph tinodedera nekutya tinobiswa pahope yake ajabu wanganezera mafunde ase anopesa undewo tinomera se morotongo wemusi mukuru uyo ndizonga ngateretere nemwenje iri kupenya zvakanaka wona kuti apapo pauya tagadzirira kundopinda achawonganedzera mafunde asi anopisa undewo tinomera morotongo wemusi mukuru uyo moyo yedu iri kunangisa apo Jesu ari kudenga utinombirira nekuti tiwadakara rwendo rwapera iye achawo wanganedzera mafunde aseya anopesa undewo tinomera senye morotongo wemusi mukuru uyo achawo wanganedzera mafunde ase anopesa undewo tinomera senye morotongo wemusi mukuru uyo. Good day once again, ladies and gentlemen. I am happy for you because you are part of this discussion. By the way, my name is Viali Munyaradzi Magede, and I am part of this panelist group. So I will let my fellow brethren here to introduce themselves before we start our discussion with the elder. Okay, ini ndinoitwa Muzenda Skulisiwe Daboluhle. Ndiri student at MSU. Ndinoita mining engineering. All right, thank you so much. Inini ndinonzi Chantel Takudzo Zambokera. I do media and cultural studies. I'm Melinda Kufena. I'm pursuing mining engineering. Oh, Masurasi. Ini ndinonzi Kumbira Rezo. I'm level 5 metallurgy. Okay, thank you so much. So, ndiwo vanhu vachona vatinavo. So, kana tiri kunoku takapfeka mabhachi enyu mese, takapfeka bhutsu dzenyu mese, mubvunzo yese yamuinayo tichabvunza elder. Hapana pakati penyu achasara aine nyota. Zvese zvamunazvo nemasituations zvamunosangana nazvo, zvatinosangana nazvo pano pacampus tichazvitaura panapa. Elder Machando, ndoda kugamuchirai ende ndoda kutendai nekuti pindura mubvunzo kwamuchatiita. Right, I think ndichasira nguva inoi kuna Kumbi atange kubvunza first question. Alright, elder angochishingira kuti uavoid zvacho zvatoitika. Ngatiti wamitisa mwana wevanhu, or the seal is already broken. Anditika, how do you then move
on with your life, with your confidence intact and with your self-love intact. From there, considering everything, zvawangochizama kumboprotecta tingati zvatobeuka kare. Product yako inongoenderana netag rawaipa. Saka munhu akaita mwana ane murume haati ndamitiswa. Saka iwewe ukatora izwi rekuti kumitiswa zvekuti rinokuchinjisa direction yako. Iwe unongofanirwa kutarisa mwana mumba seworumba mamai vako. Ongoziva kuti ndine product iri muno ndabereka dei Mwari angatungamirire mwana ndichirova mberi neupenyu. Humandara dei hwakanga huchifanirwa kugara huri pamunhu ungade huri permanent. Saka kana usisipo All right, then my follow-up question to that, ngatiti relationship yanditika wanga usina kuroora kana kuroorwa nemunhu wanditi, but mukuitika kwazvo une fear yekuti uende unogara naye handitika, maybe family and even iwo wachona unogona kunge nekunyaya kuti wanga usina kuzviplana, pane ka negative attitude kaunenge unako nekanenge kaine vanhu vakakukomberedza towards that union handiti, kuti uende ungoti ndakuenda nemwana wangu handiti, zvakawanda futi zvinotaurwa nemwana iye wauri kuenda naye zvine maconsequences anga achambotaurwa anoteera kwemakore akawanda yaye. So ipapo ndopanda ndichida clarity. Ukada kuteerera kuti nyika iri kuti kudii haufu wakazorora, iwewe uri kuti kudii nezvinhu zvako. Because ndikasumuka nemwana wangu ndikaenda, handina basa nekuti vanhu vari kuti kudii because ari kuenda ndini. Ivo vane kwavari kuenda rega vaende maendero avo, ndine chinhu changu ndiri kuita maitiro angu. Saka tofanirwa kurangarira upenyu hwekuti izvo handiiswe mujeri nemunhu nekuti ndaruza umhandara hwangu. Alright, Elder, regai ndimbodzikisa muchana paquestion yake ndisati enda pasecond question. Akutraya kuti iye izvi zvatoitika izvi mvura yatodeuka iyi, but inini I'm not ready kuti inini ndinzi baba, inini ndatove father, I'm not yet ready. But mwana wevanhu akutochema kutoti ndamisa maperiods. Kana iwe usingade kugraduate unoire kucollege. All right. Regai tiende pa next question. Pane scenario inenge yakadai so Elder yatiri kuona iri kuitika yekuti inini ndine musikana wangu tawirirana kuti baby iwe takuita partnership yekubatanidza food. Vabereki vakanitumira $30, iwe utumirwa $30 navaperenzi ako. Food inenge ichigara kumba kwako, hatisi kugara tese, ini ndiri kugara kumba kwangu, but musikana ndiye anenge achiti akapedza kubika obva andifonera baby food yaita chiya udye. Ndobva ndaita sei, ndobva ndadya chikafu. Munozoona sei pane isusu titorimo mazviri zvinhu zvakaita sezvozvo. What is your advice to ma situations akaita sewayo? Iwewe wati muri kuuya nemari yake nechikafu chake, iwo nemari yako nechikafu chako, ndozvauri kutaura. Sei baba wako asina kungotumira straight kumusikana? Ayo, but zvinhu zviri kutoitika. Ayo, handisi kuti hazviitike mwanangu, ndoda kuti undibate. Sei isina kunanga ikoko? Hey, apa tatadza kupa pindura. Maomerwa wawaita ndo handiri kutoitikawo panapa. Tongori pataiti yakafanana yekuti munhu unopiwa mari yako yekuti utenge chikafu chako, oenda unopa umwe munhu kuti atenge chikafu ozobika. Handisi kunyatsonzwisa kuti metsi yacho uda kuti chii? Muda kuti chii imimi pamunenge muchironga izvo muri vanhu vakuruka, muri pacollege maenda. Pamuri kuita metsi iyoyo chaicho muda kuti chii? Kupractice kuve baba namai. Muri kuti what is it that you are doing? All right. Apa tatoona kuti tiri kukanganisa. All right. I will let Muzenda kuti ataure question yake. Alright, ndanga ndine mubvunzo wakada kuenderana newaari kutaura zviri kuitika pacampus. So mubvunzo wangu pane scenario yekuti tadanana nemukomana wangu and then tobva towirirana kuti tichagara tese pacampus. Munozvionawo sei? Nekuti zvinhu zviri kuitika pacampus
as we speak. Right, inini ndozviziva kuti zviri kuitika ende ndo mararamiro amuri kuita. Zvinhu zviri pachena zvinoonekwa kuti muri kugara mese, vazhinji vacho matomuka mabva kumba, muri kurarama sababa namai. All I can tell you is they are an embarrassment to your family and to the community. That's all I can tell you. Dei chiri chirwere chekuremara chekuzvarwa nacho, taigara pasi toita serious. But hatigone kuti you have decided to become professional in prostitution and you still want to maintain your esteem iri high. It's unfortunate, vana vangu. All I can tell you is they are an embarrassment. Okay. All right. Elder, baita a situation iri panapo ndizvoka. Pane musikana, then musikana uyu anga ari mune relationship yanga anayo. But relationship iyi vanga vari kuenjoya. Anditika vachiita zvese like sex nekuita zvimwe zvavaiita. So musikana uyu abva asanganawo neshoko rakaita sera muri kutaura naro panapa. Obva anzwisisa, obva ati ndakuregera nazvo. Then after that, musikana uyu mukomana waanozowana, mukomana waari kuwana mukomana wekuti ari kuti iye ndinonamata Mwari, ndotya Mwari. But nemhaka yekuti anga ane past history yake yekuti akamboenjoya life ndizvoka. So anoudza mukomana wake kuti ndo zvakaitika, mukomana obva ati no it's fine, ngatienderere mberi. But then nekufamba kwenguva mukomana anoudza musikana kuti but iwo wakambozviita zvinhu izvi, chingondipawo kawani. Munotiwo kudini nazvo Elder? Hazvirevo kuti munhu akabva ujeri ada kudzokera ka. Handiti ndanga nditoriko. Iwo wakuda kundipikisa rimwe jeri ndiri munhu akasununguka. This is who I have been. So by the end of the day ndo zviripo. Even though ndoda kupa advice kuvanasikana vangu kuti chinonzi honest chakasiyana nekuve stupid. Saka in relationship you need to be honest but at the same time smart. Problem inonetsa is smartness. Saka at times you say things that are not necessary. Would you believe that's being honest when in real life you are not smart? So if you are to manage in life, Jesu anototi vai vakapfa vasenjiva makachenjera senyoka. Panodiwa kamwe ka smartness kanodiwa, not to be careless with information. All right. Okay. Elder, ini ndine mubvunzo. Inini ndine mukomana wangu anditika. Saka mukomana wangu uyu akauya ndine mamwe mafriends angu andagara ndinawo. Saka iye manje dambudziko rakuitika nderekuti akunditi ndisiyane nedzimwe shamwari dzandaitamba nadzo. Asi idzi shamwari dzandaitamba nadzo kubva ndiri mwana, vamwe wacho like ndo vatoti mabesti kana chichi. Asi iye ari kuti inini handina kusununguka nekuti ungoende mabesti. Asi iye akauya ndinawo. Toti tingati nyaya yakadai tinodhila nayo sei? Handidi kuti mundi generalizere zvinhu noti ndinozopindura zvisizvo. Ndoda kunzwisisa kuti chaunoti shamwari chii. Because ndogona kuita assumption inini. Ndoda kuti mundipindure muchipatsanura chamunoti shamwari chii. Because ndogona kundiudza kuti ndiri kunzi namai vangu buruka mumota yandakwira ndiri pashowground. Handizondoburuka here ndisingazoti kwakwira chimota chakafa chinoshandiswa nevanhu vaya vanotengesa musika vaya. Indongotawo kana wakwira mota. Ndoda kuziva kuti ndeche chemusika here kana kuti break down your question. Let me understand it fully. Alright, akutraya kuti izvo. Alright, nditange ndadefine shamwari in simple terms. Ndingangoti shamwari is someone very close to. Handisi kutaura izvozvo, muri kunzwisisa zvandiri kubvunza. Ndainanga straight panyaya chamuri kuti shamwari chii. Handidi definition ye the word friend. Shamwari yatiri kutaura ishamwari yekuti unongochiti best. Chinonzi best chii. Alright. Okay. Best friend. Okay. Shamwari yatiri kutaura ishamwari yechikomana. Anditi ndakakura mirai
yandakakura nayo, ndakakura nemunhu uyu, handitika ndakura nemukomana uyu, ndakatokura naye kubva tichitozvarwa, tikatozvarwa musame area, tikakura tese, tikasvika pastage yatava. So mubvunzo ndeyekuti ndochimusiya here nekuti ndasangana nemukomana wangu nekuda kwekuti mukomana, kana kuti ndopane mubvunzo wedu. Aiwa, kana mukomana achiuya pane munhu atori nemukomana oda kumurambanisa mukomana, anorwara mukomana wako because unaye utori nemukomana, saka anoda kuti urambane pakuti chii ari akatoya pamunhu ane munhu wake ari kutorwara zvake. Okay, elder. Alright, elder. Saka mukuti here mafriendship so mukomana anokwanisa kuzouya kuzondisiyanisa inini musikana ota kuti friendship yandagara ndinayo ndisiyane nayo nemunhu wandanga ndinaye kuti ingatotaura kuti zviri wrong kana wagara utori nefriendship audi imwe. Elder. Saka ndokumbira kubvunza kuti saka apa ndiri kumbira kuzama kunzwisisa kuti handimati kana uine imwe friendship audi imwe, so mukomana wangu ndiye anenge afriend yangu. Aiwa, iwa usiko ingatsoro yacho iri pachena, ndo chati munokonfusika papi. Uyu mukomana wako, uyu ifriend. Handi ndo zvamuri kutaura. Mukomana wako haizi friend yako. Handi ndizvozvo. Iwewe saka uri kuda kuti unongone mukomana wekuzororwa naye, asi uchitamba neuyu. Handi ndo zvamuri kutaura. Saka iye manje uyu ari kunetseka nekutamba uku. Zvoreva kuti ukarorwa neuyu hauchagoni kutamba. Saka upenyu husina fani hunonetsa. Better mutambe. You get the point ka? Osiyana neuyu because une two zvinhu zvamuri kutsvaka. Alright. Papapindurika. Kumbi. Well, alright, zvandanga ndichifunga ndezvekuti tingati when you have two people handiti mulife mako handiti vari kuseva different purposes, one being your boyfriend, the other being a friend handiti kana zvese zvichiitwa pajekerere zviri normal, hapafanira kunge paine any conflict of interest yatingati ingange iri pakati pevanhu ava. Once waona pakuita scenario yekuti uyu haasiri comfortable nematambiro aunoita nauyu, uyu haasiri comfortable neudanana kwako nauyu, then somehow iwewe unogona kunge uine kakumisplace ma-responsibilities pavanhu ava vari two. Handisi kunzwisisa kuti ari kumisplace ndiani? Musikana ezvinhu kuti maybe the way yaari kurelata nayo nefriend yake yakukonzeresa maproblems nemukomana wake. Naiwe ukapinda muground muchitambo kabhora ukaona musinganakidzo unoita unonotambawo unowadza kuti vachinje unodii? No, unobuda. Vapana regai ndiise pachena, handisi kuona confusion yenyu iri pari. A situation is not defined by the way you look at it. It is defined by the way your partner looks at it. So if your situation is innocent, but it does not appear innocent to your partner, that means it is not innocent to him. So if it is not innocent to him, even if it is innocent, it means ari pa wrong place. Iwewe naye maonero yenyu nemaitiro yenyu akasiyana. Saka imimi hamuzi compatible. Saka zvazvinoita ndezvekuti torai road dzenyu dzakasiyana. Imotamba matambiro yenyu mozotsvaga vanoda izvozvo. Then uyu unotamba nevanoda izvozvo. Nekuti upenyu hauzi hwekuudza munhu mararamiro. Kunoona mararamiro ake kuti unoada here kana kuti haufarirani nawo. That's what I'm saying. Alright, thank you so much elder. Pa scenario yekuti inini ndaita musikana wangu, ndapinda murelationship nemusikana wangu, but zvatinoda zvinhu zvakasiyana. Inini ndoda private relationship, musikana wangu anoda kuti relationship izikanwe nevanhu vese. Alright, so tatichiti isusu elder
relationship yangu nemusikana wangu ini ndinoda privacy murelationship handisida kuti vanhu vakwanisa vazive kungoti tiri kudanana. Then bhebhe wangu manje ari kutoda zvekutoti bhebhe ngatiite maoutfits mamatching outfits tichienda kukambasi takanyorerana kuti chichi king wati munotiwo kudii nazvo imi muri kusaidi kwemunhu upi apa patiri tiri tu. Kana munhu akati ari kudanana neni, it's on my own terms. Hauye kumba kwangu ondiudza ondidictatera materms. Saka iwo kana relationship yako uchida kuti ive private for reasons best known to you, enda unoita zvinhu zvako nevanoda privacy. Haundidrage into your privacy because ini ndine chikonzerowo chekuti zvive public. Saka it does not mean this relationship does not belong to you only. Zvokuti unouya uzotiudza sevana vako kucrash when to stand up and when to sit down. Tese tine pfungwa patasvika ipapapo. Saka you don't tell me how I enjoy myself. I tell you this is what I want. If you don't want that, you go, not at your own terms. And number 3, iwe unodire kuita chinhu chakanaka chorega uzikanwe. All right, Elder, I think maybe kuva public kuri kutaurwa ndikwe kuti pamwe musikana ari kuda kuti zvingozikanwa maybe irelationship yaane kana 2 weeks but yarova kuti vanhu vatongozikanwa naeveryone, munhu wese ubva atongotanga kuzviziva. So relationship nyange ine 1 minute. Rimwe dambudziko ratapinda nderekuti izvo inini hangu problem yandinayo ndiye nevana vangu vechisikana. They've sunk so low to accept my suggestions asiri palatable. How would someone tell you that? What exactly is he protecting? That's the question yaunofangwa kubvunza. Why is he so embarrassed nekuve neni? Sei asiri kuda kuti vanhu vazvizive? Ane imwe relationship here yaari kuprotect? Ane dzimwe pfungwa here? Why has it become so private? So by the end of the day, if those questions are not answered, then there is a problem. Saka I would prefer a scenario where everybody who matters to the person who are in relationship now must know. All right. Okay. Lini pane scenario yekudai so yekuti ndine friend asati ave mukomana asati ava best friend asati azivikanwa kuti ari papi but mukomana uyu ndogona kutoenda ndondonoita kana sleep over ndotonorara mumba kwavo ndotodzoka kana kuti ndinenge ndichingomupa attention but attention yacho nendotolida kuenda kusleep over and everything. Saka how do you take it, Elder? Chandingangokudza ndechoti uri pfambi bhadharwa. Okay guys, nganyareti nzwe imwe question right. Elder, isusu we know kuti like zvinhu zvakaita se premarital sex like nezvimwe zvinhu zvinoitika ma-relationships like kissing and stuff like it's a sin. So tingaita sei sema-youth kuti tizvidzivirire from such things because we know kuti like the moment yaunoya padhuze nemunhu waunodanana naye pane like ma-feelings anongoitika ega. So what can we do because like it's an issue inogona kunge ichiignoiwa kuti tinogona kunge tichingoparidza kuti don't do this vanhu mayouth ototi hatisi kuita but at the end zvinhu zviri kutoitika. So what can we do? Do you have an advice for us kuti like how to conduct ourselves kuti tisazolidwe into those things? Zvinhu izvozvo vanangu ndoda kukuudzai chokwadi whether you believe it or you don't hazvigone kuachievwa nesimba remunhu. That's why sanctification process is renewal of the heart or of the mind. And it can only be done by the Spirit of God. Amen. Therefore, it's a perception yaunenge unayo yekuti kuti relationship inzi iri kufire. You define it according to your perception. Oh, yes. If there is no change of heart or a change of mind, you can take a mind iri promiscuous into a very good relationship.
And the promiscuous mind runs the relationship and makes it promiscuous. So you don't attend to the relationship, you tend to the mind that is creating promiscuity. So the problem iripo manje ndeyekuti people, they want to surrender everything else to God except the mind that is running the life. Saka chamunoda vana vangu reorientation. Because zvamakaudzwa kuti ndo zvinonzi rudo, handizvo zvinonzi rudo. Muri kuinterpreta according kune drama, nezvamunoona pama-TV, nezvamakuona pama-novel, ne-initiation yawakaitwa ne-first boyfriend. Saka ufunga kuti that's love. Usingaone kuti izvo, chinoita kuti munhu atore pfambi kubhawa, unoita zvaari kuita nayo kurelationship yenyu, omupa mari. Is it because of love? These are extras. Dziri kuunzwa ne a mind of promiscuity, not a mind of love. Saka what you need is a change of mind. Do not live on borrowed minds. Create what you consider to be love and live according to it. So when a person is coming into your life, he is coming to prove to you that the castles that you have in your head will be built. But if you only know or can only assess the vital organs, the moon, I want to tell you, unonzwisa tsitsi kudarika vanhu vese. Pamusana pekuti kuzvishandisa kungoti haasi chirema, azviroti ndo zvinomita murume. Yeah, fine. Alright, elder question iri panapa yakanzi. How can we as young adults have faith and confidence and see the importance of marriage when all we are seeing left, right and center are unhappy marriages, divorces, domestic violence cases and men losing their property and custody of children? Ndichatoda kukudza ndechekuti zvamuri kuona vanhu vakashandisa recipe yamuri kushandisa vakapinda muchinhu chamudhara. Saka imimi zvakafanira nekuti izvo ovaka imba yako oisa door rakareba 1 meter, ivo vanhu vese vari kupinda imomo vane 2 meters. Iwo pota wachiti izvo ndinoshamisika ini kuti sei vanhu vakapinda mumba mangu vari kukotama. Vari kukotamiswa nedhoo rako ero, chinja haiti yedhoo, unoona kuti dhoo riri kuita sei vanhu havachakotami. Saka the reason why people are going out, vakapinda in marriage using the same notes that you are using. And do not blame marriage, blame the customers. Alright, ko pa scenario yekuti elder inini ndiri kuya kuchechi, ndoenda kuchechi every Saturday, every Sunday ndoenda kuchechi. Ndobva ndanoona musikana wandosvika ndichiona kuchechi pa 2 weeks dzandamuona anenge akazvipfekedza zvakanaka, ane madresi akakareba akatsiga akapfeka zvakanaka. Then ndobva ndanakirwawo nemusikana, tobva tapinda murudo. Murudo manje ndozorealize kuti musikana anenge achipfeka tumini, anoita zvekuslayer pakati pewiki, but muswe kuchechi chete ndo panenge ari munhu wekwamwari. Munotiwo kuti ndakuda kuti ndimutsiure kuti ona kabhebhi zvazviite, obva ati wakandiona ndakadaro, but ini ndarisingazivi kuti ndo zvaari. Vanhu ava uye mulife mako kuzotendeuka. Vari kuuya kuzokuratidza zvavari. Kana iwe waona kuti zvavari handizvo zvauri kuda, unosiya okwira bhazi riri kuenda kwauri kuenda. It's as simple as that. All right, elder, ndoda kufollow up a question yabvunzwa nawo ye-premarital sex, and it is a sin and we know that. But now chiri kuitika ndechekuti ndafunga something kuti inini handisuda kuita fornication, handiti handisuda kuita premarital sex. But then ndafunga kuti nemhaka yepressure, sexual pressure yatiri kufesa at our generation, ndobva ndangofunga hangu kuti regai ndingozvibatsira hama maoko ndiri kumba. What do you say and what does God say about that? Challenge iripo ndeyekuti izvo masturbation can give you a temporal relief, but you are damaging self. Zvaitika ndezvekuti wangoburuka mubhazi ranga achifamba 60 mba wazofamba netsoka, anosafa ndiwe. So chakanyanyisa kunaka ndechekuti when you say no to sex, you say or no to its alternatives. Haungagone kuti iwewe handidi sex asi ndinoida, hazvishande.
ndosaka tati your mind should always be, if your mind is clean, automatically you become clean. I want to tell you, ladies and gentlemen, mese makagara, ndezvekuti things like izvozvo zvamuri kutaura nepornography, I want to tell you tine many homes dzatadza kumira because people were pornographic. Why pamusana pekuti izvo, if you get to be pornographic, when you get home, you accept more pornography than the men you are living with. Saka vazhinji when you never function sexually when you get married. Why? Because you have destroyed yourself. Satan anobhowa kuti kana achikupinza muchikoro akupe syllabus yese. Anokusiya uri pano but vamwe venyu manje vakagraduate kubva kwamuri tinavo kwatiri. And they have more problems than the problems they were trying to solve. Musateerere too much social media. In the theory of life. Unofira mahara. Saka chinhu chakanyanyisa kunaka vanangu ndechekuti come innocent and you enjoy yourself. All right, elder, but ndikuti ndane time ndichita zvinhu izvi anditi now ndatove addicted kwazviri anditi. Yes. But so ndikuti ndingaite sei kusunungurwa kwevanhu vakadaro kuri musimba ravari kuramba riri muna Jesu. When Christ liberates a man, you are liberated indeed. Muri kuzvinetsa kukwira nekudzika nekuverenga mabhuku nekutrai kuita zvose ndozvanzi izvo zvakabhadharwa pamuchinjiko naJesu. Kungouya pamberi panapa nekunamatirwa, it's done, finished and done. Chaunozongoita iwe is to cooperate with the Spirit as it teaches you to live a new life. Saka vanangu ndoda kukuudzai, chivi hachina umwe mushonga kunze kwaJesu. Nyika iri kuramba, but ndiwo mushonga. Ende chinondirwadza vanangu ndoda kukuudzai, vanhu vazhinji vamuri kuona vari munomu, we have been through college. But muri kuita kunge zvinonzi pane zvimwe zvamakawana zvisina kuwanikwa nevamwe vanhu vese. I want to tell you ndeyekuti zvikoro izvi hazvina kuvakwa nhasi kunze chepano paShabhani paimboitwa zvemaasbestos. Asi concept yechikoro iyi yaingoveko kubva kare. Ari kurasika pachinhu ichi ndiani? Ndimi. Taingonamata isi tiri kucollege. Vanhu vachingograduate vari kucollege. In fact, vakatograduate vachinamata, they are doing better. Vazhinji vacho takavaviga uko. Useless degrees dzakangohengwa pamadziro nekupedza mari yamai sadza rekurasha. Okay, ndodzoka futi papfungwa yekuti pane scenario yekuti mukomana kana musikana anenge ane girlfriend yake inenge ichitozikanwa kuti ayo ningi ndiye musikana waningi kana ningi ndiye mukomana waningi andi. But there is this issue yekuti you find kuti that same guy anenge anewe pacampus wekumba ndiye wanenge achinzi ndiye musikana chaiye. Then wekupi, then you ask that person anokudza kuti handisati ndaroora ndichiri pakutsvaga. Tobatsirana sei nemunhu akadaro? Hamubatsiri munhu akadaro. Bhaibheri rinototi musatomboshamwaridzana naye kana kugeza maoko mudhishi raageza. Augeze maoko mudhishi raageza. Haasi tomboda rubatsiro munhu akadaro. You must never touch even with a 10-foot pole. Okay. Elder, inini ndinoda kubvunza mukomana wangu inini yazi. Tinoti mukomana wangu inini kubvira tidanane. Ndoziva kuti like he is a college student anditi. But asati ambonditengero kana airtime kana kundiitiro kana ka surprise kana anything like kundiitiro like kutenga airtime or anything zvaya zvinoratidza kuti mukomana ari responsible like say matarwa zvinoita kuti unotanga kuona ma traits ekuti munhu akaomera muchiri mu relationship. Ingava reason here yekuti ndorambira mukomana yekuti haasi kunditengerawo kana airtime because ingava reason here. Inini I'm not going to address the principle yekuti izvo munhu asingakutengere airtime nekukurukisa musoro haazovi responsible. Inini the thought that I borrow from inoti
you can only judge being responsible yemukomana by going and assessing vaanofanirwa kubatsira kuti vagere zvakanaka here, vaanofanirwa kurarama navo kuti vari therefore kana inini ndadanana newe enda unoita assessment kuhanzvadzi dzangu nemai vangu uone kuti vakafara here, iwewe hauzi responsibility yangu panyaya idzodzo. Saka handisi kuti hapana a gesture of love inogona kuitwa. You get the point ka? Munhu pane ma-gestures of love, but it must not be an expectation. All right, Elder. Thank you so much. All right, pa scenario yekuti Elder, Mind you, pamuri kutaura ka, handina kuti musanoita chipfambi chamuri kuita kwamuri kuchengetwa. That's why maakudanana nesu, nyangwe vadhara, pamusana pekuti mind dzenyu dzangozara pakuita mari muwallet. Unoidii. Issue iri panapa ndeyekuti, guys, respect yourself. There is no price tag inogona kuiswa pauri. Iri worthy what you are giving away. But at times, because of you have taken everything else, look at what you are doing to yourself. Kuti munomu muzvishavani munomu makorokoza ese anomwa pamuri, vanhu vese vadhara vanongopfuura vanomwa. Look at what you have sung so low, children. It's not, you cannot be proud of such. Nekuti uda mafuta kana uda kukwira mota, uda kunotengerwa pizza. Pane here umuhani munhu wamunoziva kumakuva akafa akanzi akafa nekudya pizza shoma. All right, Elder. Toda kubvunza pascenario yekuti inini ndiri musikana and ndine male friend yangu yandinayo, maybe tangoendawo panzvimbo yakati one day kana kuti mvura yanaya ndangoendawo kuroom kwake kunowanda mvura ndichida kuenda kumba kwedu, and then tobva takurirwawo tobva taita sex. Apa uyu munhu uyu ishamwari yemukomana wangu, ndingaite sei? Ndinganoudza here mukomana wangu kuti ndo zvaitika, kana kuti ende ininiwo mukomana wachona kana ndazviudzwa kuti ndo zvaitika, ndingazvigamuchire sei pasituation yakaita sei? Manje nemanayiro anoita mvura kana kuriko maitiro enyu, ikakunaya uri kubasa warara ikoko, ikakunaya uri mubhazi warara ikoko, nemanayiro emvura kana ndiwo nemanayiro emvura nemararamiro iwaya, upenyu hwacho hwakatooma kana kunaya kwemvura kuchidaro. Saka mvura dei Mwari atoita imire kudii hayo, imire kunaya, because mhedzo yako ingawandi. Zvino kana mvura ichingori kunaya pakaoma. Asi inini chandangofarira hangu ndechekuti izvo ukatenga maswitsi ako ukaisa muhomwe, whether ukaapuruzira whether ukaadii, ichatongosani chekuti achadyiwa. You can cheat the whole world into believing kuti maswitsi ayo uda kunoachengeta, but basa remaswitsi kudyiwa. Saka pane pamwe pamuda kuedza kuti fool the whole world and describing a relationship with a different name, but isitongoziva. Chirawe chamataura chakati dzikei chemaswitsi ichi. Apa pasituation yandiri kutaura Elder ndeyekuti alright, inini ndaudzwa nemusikana wangu anga ari faithful, aindida zvisingaiti, ende ari kunzwa kurwadziwa iye pachezvo akanditarisa sometimes anotobudisa musodzi kuti ndakachita boyfriend yangu nemistake ndaenda kunohwanda mvura. Saka ini ndozvitambiro sei? Azosvika kwandiri musikana aratidza kuti anga asingadi, ndo zvakaitika, aratidza kuve remorse kuti alright ndo zvakaitika baby, ndo takazongorara tese, ndo mugamuchiro sei? Nyaya dzekuve faithful ifanika nyaya dzamutora, nyaya dzerepi dzinoripotwa kumapurisa, ndo patingangoziva kuti pakaitika. But kana munhu asina kuripotwa nyaya yacho kumapurisa, tingati pakaitika repi. Alright, Elder yangu kwese inayona haisi pama relationships stereke. I think yabva kune vakomana vanenge vada kugraduate. Hansi tinouya kucollege handitika with hope yaya yekuti tichadzidza tobva tagraduate tobva tienda kumabasa handiti. But as you navigate through college, pakunotsvaga attachment, you realize kuti things are not really going according to your plans. Maybe you're working so hard, but muindustry it's like your hard work is not being recognized, and then you graduate top of the class, and 2-3 years no bus, and maybe vanhu vatori ahead of you vaita go through such things. So how then can we maintain our
hope and our confidence yekuti one day zvinhu zvichaita, because people vanoguma vave anxious vangu kutoita depressed zviri serious. Ndoda mundiregerero inini kunyepa handimbotenderwi, especially kana wese ndiri kuchechi ende ndiri munhu waelder ende ndiri baba. Saka ndikakutaurira chokwadi chinokutadzisa kunorara nhasi. Uzvinamatire kwete ini nditori right. Ndoda kukupai chokwadi chaicho cheupenyu. Chekutanga ndechekuti maprograms mazhinji mamwe amunoita kucollege ndeyekutoti kune mamwe malecture anga auda kutodzingwa basa vakauyawo nekamwe kakosi. Hakuna kwauchanoshanda kana wapedza kakosi ka. Imunotoziva timoti makosi wacho kana ukanyatsobvunza kuti vanhu vangani vari kudiwa munyika vekakosi kangu aka unyatsoona kuti masango matema ndiwo number 1. Zvino ngira nditaure kaini imimi problem ndeyekuti munoda kutenga nyaya isiri yenyu. Ndemamboti zii nhamo yenyu chaiyo iri mberi, saka imbonyatsoiterera zvakanaka. Saka zvinoitika vanhu vemunyika mazuva ano vane utsinye vekuti anokutorera 4 years that are not going to bear fruits. Zvinoitika. That analysis must be made uri this side before you go that side, because uchatambudzika. Ndorangarira pakamboitwa kama kaprogram hanzi kainzi ndeke taxis. Unoshaya kuti handisi kuti kakaipa, asi ndiri kuona kuti kakanetsa vana zvokuti kana nazvino kuti vazive kuti unoshanda kupi chaiko zviri kunetsa. Saka zvinoda uri mukakosi kako ndo 1 level. Then level number 2 yandoda kuti mubati vanangu ndeyekuti mumakoleji mune vanhu vakawanda kudarika mabasa ari kucreatwa muenvironment yatiri. It's an honest truth. Vana mbuya kumusha ukaenda unonzwa vachiti izvo mozorima gadheni mozodii, anonzi mastori. Because ndichienda kucollege garden raiveko, ina handina kuendera kucollege kunorima garden. Saka chinoitika manje ndechinoti upenyu hunoda thinking outside the box, where you then say I know the limitation that we have panyaya iyi. Pandiri kunograduata, how am I going to maneuver around the crisis yandinayo? Saka problem iri kuuya iri kazhinji ndeyekuti muri kuuya munyika imimi mapedza kugraduata usina mabypass. Saka unofanirwa kutobva uchiziva kuti inini ndichibva ndichadai ndodai nekuti zvinhu zvakaomera munhu wese. Kozouya chimwe chetatu ndechekuti izvo shuwa ndoda kukuudza kuti kune mese vanangu ndoda kukuudza ichokwadi. Unogona kuona kuti munhu ari kumira zviri kuramba, because kana maa vanhu 30 muri kutenga airtime vachingotenga vanga vari 30, that means mangodistributa $30 iyoyo padhora pamunhu. Saka challenge iripo ndeyekuti you also need to be, ndiri kutaura nevanhu vakuru panapa. Saka at times nesuwo vakuru tiri kutopererwa nekuti toona kuti muri kuzama but zviri kuramba. You get what I mean? Saka pamuri kuya kuzondijoina vanangu ndoda kuti muye makatofunga. Mapabata chishona changu chiri straight ka muye makatofunga vanangu kuti muri kuzoita sei, because hakuna umwe ari kumbozvifunga. Indobhoya nekutaura chokwadi, hakuna kana 1 musatomboona vanhu vane matumbu makuru nemhanza mukafunga kuti dziri kupera nekukwenya vachifunga. Hapana ari kumbozvifunga zvese zvamuri kufunga izvezvo, ari kutozvifunga ndiani? Ndiwe. Saka you need to have that solution when you leave college. If you don't have that solution uchatambura. Hanzi uchati chiina pastor? Uchati tsati. Saka ndo nyaya yacho iripo, ndo chokwadi chandoda kukuudza kuti kana mabva pazvishavane, it's not all roses out there. You need to be thinking outside the box. It's unfortunate that's the scenario, and that's how it will be, and that's how it will ever be. All right, thank you so much, Elder Nema advice. I think we are now rounding off. Time yedu ya kuenda kunopera. One last question kwamuri from me. Ndeyekuti inini ndakambenge ndisiri faithful. Ndakambenge ndichipinda-pindawo ndichida kuita zvokurara nevanhu. Ndobva ndazosangana nayo nomumwe musikana tobva tarara tese.
tarara tese, maybe tatorwa mapics tiri naked. Kana mapics alika. Elder, pamwe musati mapindura ndandine same question yakada kufanana neyauyu yekuti ina hangu handina kumborarana nesomeone but then ndiri kutozamawo kunyenga handiti but ndiri kungorambwa pese pandiri kunyenga ndaane almost 3 years ndiri kungozama zvinomboita songe zvakuda kuita but zvakuda unoita ndobva ndarambwa so ndakuona as if maybe inini zvemarelationship hazvisi zvangu maybe inini handisi kutotenderwa kuti maybe ndakatongosikwa kuti ndisave nemusikana. maita basa vanangu maita henyu iye zvine zvandakuita ndizvo ndandiongori ndopezvekupedzisira zvamabvunza izvi ndo pandinoda kutaura asi mubvunzo wandinawo kwauri ndewekuti ukatora poto yakaboka ukaisa pamoto ukadira mvura moto ukadzima problem ndeyepoto here kana ndeye moto ngo usingabvire too much here? Problem ndeyangu. Saka ndikuziva kuti iwe unoda kusolva problem yekuti wakurambwa here kana kuti unofangwa kurambwa. Iwe unofangwa pane munhu anofangwa kukuda iwe sekuona kwako nemaitiro ako iwaya unofangwa kuti pane munhu anofangwa kutora otsvairira marara mumba kuti ndaane murume. But kase kutaurira kwazvaitwa kunzi kune nyasha dzaMwari dziriko dzekuenda kudenga ka nyasha ndedzekuenda kudenga mfana but kana taakuda kuroora hatitore maCV akadaro. It's unfortunate unenge wakaregererwa nasha hatisi kuti kudenga hausi kuenda asi hauendere kumba kwangu yafai mazvinzwa here saka usablame nyika kuti iri kundirambira kuti mafoto akalika iri kukurambira kuti iwakaitei saka isusu hatimanikidzwe to accept you as you are. Jesu anokuaccept denga ririko for you asi kumba kwedu hatide kana kumbokuona saka inini. Do you ever just get to wondering by the way things are today? So many on board the gospel ship and going different ways. If we all pull together like a family, me and you would come a lot closer to doing what the Lord called us to do. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. When the shepherd found the lost sheep wandering from the flock, in loving arms he held it. He did not blame or scold. Now we could learn a lesson that will make our efforts blessed. Our methods and our message must be filled with tenderness. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. I'm glad he said whosoever